mangwanani vana vaMwari. Toda kutenda Mwari nemhaka yomukana wavatipa tichengeta kusvika pane dzimwe nguva tiri vapenyu, dai mbiri nerukudzo zvingapuwa kuzita ravo. Mangwanani anaya tinoda kutarira chidzidzo chine musoro unotiwo the church the greatest need. The church the greatest need. Ndo chidzidzo chatoda kutarira mangwanani ano. Chidiso chikuru chechechi, chidiso chikuru chesangano, ndo lesson yatoda kutarira pamangwanani ano. This is a very important subject. Unfortunately, namazuva atinawo asara hatigoni kuipedza yose, hatigoni kuipedza yose. Saka Mwari ngavatibetsere, tichasvika patichasvika, but hatina zvatinenge taita yatoda kutanga kutarira iyi nhasi, because iyo pachayo yoga inodawo vhiki mbiri dzayo dzoga isina zvimwe mukati, but it is the same issue yamweya mutsvene. But iko zvino taakupinda mune zvimwe zvinhu zvikuru zvake. We want to talk about the deep things concerning the doctrine of the Holy Spirit. Ndo zvingatoda kutaura izvozvo izvo. Zvakadaro zvokutiko now tichambodisturba theology yako mbichana, but Mwari vachitibatsira, we are going to realize why the church is as she is. It is because many people have missed this. Kumwe kwose kwataibva uku tichitsanangura zvinhu zvacho, zvimwe zvacho tinozviziva, zvimwe zvacho tinenge tangokona kuzviita, but tichizviziva zvimwe zvacho kwaingori kurangaridzana, zvimwe kwaive kuvhurana mbichana, but iko zvino pataakuda kubata, pataakuda kumboti tibate pakati kwirire pamusoro pamweya mutsvene. Toda kutombobata the deep things concerning this great doctrine of the Holy Spirit. So the church is the greatest need. Toda kuti pay attention pari kuverengwa mavhesi anda kuverengesa iko zvino. Ezekiel 36 verse 27. Ezekiel 36 verse 27. Uye ndichaisa mweya wangu mukati menyu. Uye ndichaisa mweya wangu kwaipai mukati menyu. Nokukufambisai nemitemo yangu. Nokukufambisai nemitemo yangu. Muchachengeta zvandakarayira nokuzviita. This is promise iri kupiwa naMwari kuvaIsraeri. Handitika zvikaiko ndichaisa mweya wangu pai mukati menyu. Vakateerera chechi, ndichaisa mweya wangu mukati mani? Mukati menyu. Mukati menyu. Ani muri kuzviona izvi? Mukati mani? Medu. Right. Hande tinoona imwe promise, Isaiah 44 verse ya 3. Isaiah 44 verse ya 3. Nokuti ndichadira mvura pamusoro penyika ine nyota, nenzizi pamusoro pevhu rakaoma. Ndichadira mweya wangu pamusoro perudzi rwako, nokuropafadza kwangu pamusoro pavana vako. Ndichadira mvura yakaoma, mvura pamusoro penyika yakadini? Yakaoma. Nenzizi pamusoro peminda yakaoma. Ndichadiravo mweya wangu pai ndataura ini pamusoro perudzi rwani? Rwako. Ndichadira mweya wangu pamusoro perudzi rwako. Ezekiel ati ndichaisa mweya pai? Mukati menyu. Isaiah ati pai? Ezekiel ati pai? Ko Isaiah ati pai? Ezekiel ati pai? Ko Isaiah pamusoro. Makateerera? Okay. Joel chapter 2 verse 28 ne verse 29.
Zvino shure kwaizvozvo zvino sure kwaizvozvo kurati pane zvimwe zvinofanirwa kunge zvaitwa. Alright, handei ndichadurura mweya wangu ndichadurura mweya wangu pamusoro penyama pamusoro penyama yose. Vanakomana venyu navanasikana venyu vachaprofita, vatana venyu vacharota hope, namajaya enyu achaona zviratidzo. Ndichadururavo mweya wangu pamusoro pavaranda napamusoro pavashandiri namazuva iwawo. You see, Joel ari kutiko ndichadurura mweya wangu pai pamusoro. Makateerera chechi? Ezekiel ati ndichaisa mweya wangu pai mukati. Saka muri kuona here kutiko tave nemapromises maviri. Tina promise where God promised to put his spirit in us. Anitika? Tina promise where God promises to pour his spirit upon us. Mukona zvinhu zviviri zvakasiyana. Hachisi chinhu one ichi. Zvinhu zviviri zvakadini zvakasiyana. Pane kuiswa kwomweya mukati medu. Anitika? Pane kudururwa kwomweya pamusoro pedu. Zvinhu zviviri zvakadini zvakasiyana. Ipapapa Mwari ari kutiudza about two distinctive works of the Holy Spirit. Pane indirect work of the Holy Spirit. Iri kunzi naIsaiah, ndichaisa mweya wangu na Ezekiel, ndichaisa mweya wangu mukati mani, mukati menyu. Hanitika? That's the indirect work of the Holy Spirit. Then Joel na Isaiah vari kutiko ndichaisa mweya wangu, ndichadurura, uko hakusikuiswa, kudururwa. Ndichadurura mweya wangu pamusoro pani, pamusoro penyu. This is the direct work of the Holy Spirit. Munozviona guys? Pane ordinary work of the Holy Spirit that he does in every believer. In every what? In every believer. Then koita an extraordinary work of the Holy Spirit ya anoita to those who care to seek after him. Makateerera? Ndosaka Joel ati shure kwaizvozvo tichanozvibata hedu mberi kana Mwari akatendera kusvika. Shure kwaizvozvo, you see, there is a direct work of the Holy Spirit raanoita kune those who care to seek him after vatendeuka. Makateerera? Then there is his indirect work ya anoita muna every believer. Every believer has got the Holy Spirit in him. But not every believer has the Holy Spirit upon him. Mukristu wose ana mweya mutsvene mukati mani make. Izvo zvazvina mubvunzo izvo zvesvo. But haazi mukristu wose ana mweya mutsvene pamusoro pake. Every believer has got the Holy Spirit working in him indirectly. The work of sanctification. But not every believer had got the Holy Spirit working directly with him. No. No. Why is the church as it is? One reason. Because not all believers has the Holy Spirit upon them. They have him in them, but not upon them. Vatendi vazhinji tina Mwari mweya mutsvene mukati medu, hatinaye pamusoro pedu. Ndiyo ngozi yatinayo. Tinaye mukati, but hatinaye pamusoro pani, pamusoro pedu. Saka basa rake mukati nderei. Ende kana achisevenza mukati, he is working for our sanctification. Handitika? Ndio saka Ezekiel ati, ipapo ndichakufambisai mumutemo yani yangu. Muchachengeta zvandakatonga nezvandakadini nezvandakarayira. Ndiro basa rake raanobata mukati medu. Anoitei mukati medu? Anobata mukati medu for the sanctification of our characters. Handitika? Ndio basa rake mukati. Once he is in you, you will start to keep his commandments. Handitika? Nekufamba nokuchengeta zvaakadini zvaakatonga kana apinda mukati mako. Ende basa iri paanoriita
haugoni kumuona kuti iko zvino akuzviita, but you only see the results, kuti uyu munhu uyu ana mweya mutsvene anoshanda mukati make nemhaka yemafruits aanoprodusa muupenyu hwake, but you don't see him doing it directly. Handitika, but kwaita pamwe yatiri kutaura yepamusoro iyi, you will see kuti this is the hand of the Holy Spirit asigoni kuitwa nemunhu ishi. You will see directly kuti this is the hand of God, haazi munhu uyu. Makateerera chechi? So iro anoriita indirectly. John 3 verse 8, Jesu akatombotaura nezvazvo. Haugoni kuzviona achizviita. Handei 3:8. Mhepo inovhuvhuta painoda napo, unonzwa inzwi rayo, hauzivi painobva nepainoenda. Mumwe nemumwe wakaberekwa nomweya wakadini, wakadaro. You see? So basa rake, when he comes in you, takazitsanangura musi uya, handitika, I'm just doing it for the sake of vamwe vakanga vasipo. Basa rake nderekubatsira munhu kuti achengete murayiro waMwari. Ndio basa raanobata mukati medu. Makateerera? Every believer ana mweya mutsvene mukati make. That is if you are a believer. Handitika, unani una mweya mutsvene mukati mako, because you cannot believe without the Holy Spirit. Handitika, you cannot be born of God without the what? The Holy Spirit. Saka every believer ana mweya mutsvene mukati mani, mukati make. Basa rake nderekubatsira vanhu vaMwari kuti vachengete murayiro wani, murayiro waMwari. Handitika, kuti kana vachifamba vanhu vanoona maKristu mavari, zvekutiko kunyange mabhaibheri akabvarugwa aya, vanhu vanosara vaine bhaibheri rokuverenga riri iwe, nokuti mweya mutsvene mumwe chete akanyora bhaibheri iri anenge achirinyora futi mumwoyo mako. Makateerera? You will be a moving Bible, zvekuti even if we burn all the Bibles in the world, people Mwari akaita nguva asina kuuya, still achatonga vanhu voti ko bhaibheri ratakuboriona isi mabhaibheri ose akanga akapisiwa. Mwari voti vakanga variko mabhaibheri andakanyora vari maKristu. 2 Corinthians chapter 3 verse 3. Yeah. Makaonekwa kuti muri mwadi, yakagadzirwa nesu, isina kunyorwa neingi, asi nomweya waMwari mupenyu. You see? Zvikaina po imimi vanhu imimi, you are our epistles. Handitika, muri tsamba dzedu dzakanyorwa kwete navanhu kana neingi, but dzakanyorwa nani? Dzakanyorwa naMwari. Hani muzvibata kachi? So tiri tsamba church. Even if the Bible be dismissed, handitika, we still, the world has got a Bible, which is you, which is me. And that work, handitika, is the hidden work of the Holy Spirit mukati mako. Ndoza akavinga mukati. Hani makateerera? So God had promised this. Kudhara kutiko ndichaupa mweya wangu mukati mani, mukati menyu, mugofamba mumurayiro yangu. That was the covenant yaakaita nezuro navanhu vakare. Jeremiah 31, 33 na 34. That is the covenant yaakaita nevanhu vakare. Asi yeisungano yandichaita neimba yaIsraeri sure kwamazuva iwawo, ndiro zvinotaura Jehovha. Ndichaisa murayiro wangu mukati mavo, ndichaunyora pamwoyo yavo, ini ndichava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vangu. Iwaimo handei havangazodzidzisani mumwe kunewo kwake, mumwe yake achiti ityai Mwari, nokuti vachandiziva vose, duku kusvika kuvakuru pakati pavo. You see? Zvinotaura Jehovha. You see, zvikadziko vachandiziva. Handitika, ndichanyora murayiro wangu mukati mani, mukati mavo. Ende kunyorwa kwemurayiro ragara ibasa ramweya mutsvene. Ndiye anozviita izvozvo izvo. Hani makateerera? Ndiye unozviita zvipi izvozvo. Saka zviri kupromiswa kuna Jeremiah zvakazadzisiwa matiri muNew Dispensation yatiri. God had sent his spirit mukati memwoyo yedu kuti anyore mirayiro yaMwari munani matiri. Handitika, if you have the Holy Spirit, you don't need any man to tell you this is wrong. The Holy Spirit in you will tell you this is what? This is wrong. Makateerera? So zvakazadziswa matiri, Hebrew chapter 8, 7 to 11. Zvakazadziswa matiri zvakapromiswa kuna Jeremiah. Nokuti dai iya yokutanga yakanga isina. Nokuti dai iya sungano yokutanga yakanga isina chaingapomegwa. Yechipiri ingadai isina kuvatsvakirwa nzvimbo. Nokuti unovapa mhosva uchiti tarai mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Ishe, handichaita navo sungano itsva neimba yaIsraeri.
isina kuita sesungano yandakaita namadzibaba avo pamazuva ndakavabudisa munyika randakabata yejipita ruoko rwavo right kuti ndivabudise munyika yejipita nokuti havana kurambira musungano yangu right hande neni tikasava nehanya navo right hande zvinotaura Ishe nokuti ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri kana mazuva iwayo apera izvo zvinotaura Ishe right ndichaisa mirayiro yangu pakufunga kwavo napamwoyo yavo ndichainyora ndichava mwari wavo chava vanhu vangu. Wasvika pa11 mumwe nomumwe haangazodzidzisiwo kwapo kana mumwe nomumwe hama yake achitiziva Ishe nokuti vose vachandiziva kubva kumuduku kusvikira kumukuru pakati pavo. You see, that is it. It was fulfilled in us. Handitika promised in the Old Testament, fulfilled in the New what? New Testament. Handitika, and the Holy Spirit is in you. Handitika, to effect this. Anobate mukati medu kuti anyore mirayiro yaMwari mukati mani mukati medu. Handitika, iko zvino we don't need kunotarira pachibhokisi chaMoses. Handitika, because the table of the commandments is written within you. You know what is right. Handitika, you know what is wrong. Why? Because of the Holy Spirit who is in what? In you. Hanimuzobata kashi. So saka mweya mutsvene ndo zvaanogarira mukati medu kuti tiite zvinhu. Romans chapter 5 verse ya 5 ndo zvaanogarira mukati medu nakuti tikomuteerera apo tikobva tadarika. Tariro hainyadzisi nokuti rudo rwaMwari rwakadigwa mumwoyo yedu nomweya wake watakapiwa. Handisi tariro hainyadzisi nemhaka yeyi nokuti rudo rwaMwari rwakadigwa mumwoyo yani yedu. Chii chakadigwa mumwoyo yedu? Rudo rwani? Chii chakadigwa mumwoyo? Rudo rwaMwari. Chii chinonzi rudo rwaMwari? Mweya mutsvene akadurura mwoyo yedu rudo rwani? RwaMwari. Handitika, chii chinonzi rudo rwaMwari? 1 John 5 verse 3. Chii chinonzi rudo rwaMwari? Verse 3. Nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake. Chii chinonzi rudo rwaMwari? Exactly. Maibataka? Good. Tariro hainyadzisi nokuti rudo rwaMwari rwakadigwa mumwoyo yani yedu nomweya waakatidini nomweya waakatipa. Handitika, so chii chinonzi rudo rwaMwari? Rudo rwaMwari ndiko kuti tichengete mirayiro yani mirayiro yedu. Saka mweya mutsvene paanouya mumutende anouya komuchengetesa mirayiro yani yaMwari. Handi mazviwaka ya hazvinei munhu anotaura nendimi dzevatumwa kana dzisingazikamwi navanhu achiclaima kuti it is the work of the Holy Spirit. If he is not keeping the commandments, haana mweya. Akateerera, akagamuchira mweya wenyika, haana kugamuchira wani waMwari. Because chinotanga kuratidza waMwari ndechekutiko unotanga kuchengeta murayiro wani murayiro waMwari. Ani makateerera? Nekuti rudo rwaMwari rwakadigwa mumwoyo yedu nomweya waakatidini nomweya waakatipa. Handitika, so he comes in us for the perfection of a Christian what? A Christian character. Handitika, hakuna munhu anogona kuita mukristu asina mweya mutsvene. Romans 8 verse 9. Hakuna munhu anogona kuita mukristu asina chii? Asina mweya mutsvene. Saka every Christian that vari makristu they have the Holy Spirit in them. Romans 8 verse 9. Asi imi hamuzi munyama. Imwe hamuzi munyama asi mumweya. Kana mweya waMwari uchigara zviro kwazvo mukati menyu. Asi kana munhu asina mweya waKristu haazi wake. Ani makateerera? Kana munhu asina mweya waKristu haazi wani? Haazi waKristu. Saka nobody can be a Christian apart from the work of the Holy Spirit. Ani mazvibata kaizvo? Because anozvarira Mwari vanhu ndimweya mutsvene through basa rakaitwa naJesu paCalvary. Ani muno connection yacho. Christ did something on the cross. Handitika, then the Holy Spirit anokuzvara kutiko ugone kuconnecta nebasa rakaitwa nani naJesu paCalvary. Saka munhu asina mweya haagoni kuita mwana wani? Mwana waMwari. Ani muzviwakati? But kuve namweya mutsvene mukati medu, that's not all we need. There is more. Makateerera? We must have him pamusoro pedu. Kuve namweya mutsvene mukati medu, that's not all we need. Makateerera? Tinofanirwa kuve naye pamusoro pani? Pamusoro pedu. Handiti mawa mavhesi aya averengwa aya, ndichadurura mweya, ndichaisa mweya wangu mukati mavo. Handitika, vagofamba nemirayiro yangu zvakanaka izvi.
but ndichadururawo mweya wangu pamusoro pani manje, pamusoro pavo. Saka kune dispensation church yekudururwa kwomweya pamusoro pedu, kwete kuiswa kwake mukati medu. Listen to this. Kuiswa kwake mukati medu, you don't ask for that. Ndibaba vakazvironga, handitika vakazviita usina kukumbira. But kuvuya kwake pamusoro pako, this one, there is a price to pay. You have to seek after him. Amen. Makatera chichi. Iwandi kudzei every believer akati kwa chinhu china Mwari akapiwa mweya mutsvene asina kumbomukumbira. That's why he is a believer. The Holy Spirit was given to him asina kumbomukumbira. But dispensation yenda kuda kutaura iyi manje, iyi ine price. You must pay the price. Amen. Ish. You ask for him. Handitika kuti agare pamusoro pani, pamusoro pako. Hani machibataka. Toda kuti komuchiona manje madispensation. And the church's greatest need nhasi kuve na mweya mutsvene pamusoro payo. Kana muchechi isina mweya mutsvene pamusoro payo, haina zvaichaita mukati menyika ino, hapana. Makatera? Okay, handiti munoona. 2 Corinthians chapter 1 verse 21 na 22. Pane here ane NIV mu congregation. Pana ane NIV. Pana ane NIV. Hapana. Okay, verenga connection. Vamwe nyangu vanhu vanayo kamwe vanongora vanenge vanadzo mumafoni but havadi. 2 Corinthians chapter 1 verse 21 na 22. Handi inishona hiyo. Verse 21. Zvino uyo unotisimbisa muna Kristu pamwe chete nemi nokuti zodza ndimwari uyo wakatiisiravo chisimbiso akatipa rubatso rwomweya mumwoyo medu. Akatipa rubatso gomweya mumwoyo medu. Batai vararo kuti rubatso iro. Akatipa rubatso gwei gomweya mumwoyo yani yedu. Chapter 5 verse 5 semubhuku iroro. Chapter 5 verse 5. 5 verse 5. Zvino uyo wakatigadzirira chinhu ichi ndimwari wakatipavo rubatso. Akatipa rubatso rwemweya. Batai varayiro rokuti rubatso handei. Ephesians chapter 1 13 na 14. Ephesians chapter 1 13 na 14. Akatipa rubatso gomweya. Batai varayiro rokuti rubatso iro. Ndo pandachidira ina ifi papa. 1 verse 13 na 14. Muna iye nemivo makanzwa shoko rezvokwadi maari, iyo ivhangeri yokuponeswa muna iye wamakatenda kwaari, mukasimbiswa chisimbiso nomweya mutsvene wamakapuwa. Verse 14 wasvika. Uri rubatso rwenhaka yedu, kuratidza kudzikinurwa kwavanhu vaMwari chaivo. Uri rubatso rwenhaka yedu. Wakatipa rubatso gomweya. Handitika ndo zvinotaura Paul kuna vaKorindi. Handitika uku futi anotiko mweya mutsvene rubatso gwani gwedu. Kana mukainda kuchirungu imwe inoti, King James inotiko garanjua. Handitika inoti is a garanjua. Handiti. But NIV inotiko he is a deposit. He has given to us a deposit of the what? Of the Holy Spirit. Zvinoreve izvi. Kana kuchinziko you've been given the Holy Spirit as a guarantor, as a deposit. Zvinoreva zvinhu zviviri mukati meBhaibheri. Number 1, zvinoreva kutiko patakatenda kuna Mwari handitika takapiwa mweya mutsvene as a down payment for the next age. Handi deposit haisi mari yose. Kana kanzi wapuwa deposit, wapuwa yose here. Wapuwa imwe. Handitika imwe yadini uri kuudzwa kuti kune zvimwe zvadini zvasara. Handitika saka patakatenda kuna Mwari akatipa mweya wake mutsvene kuti agare nesu. Handitika kuti tiravire kaupenyu hwekudenga tiri pano seka deposit. Handitika but achikuudzai kuti more is to what? To come. Iyi deposit vanangu yokukuratidzai kuti muri vangu. Handitika but kune zvizhinji zvichauya zvinodarika zvipi izvi. Saka patinotenda kuna Kristu tinopiwa a deposit of the Holy Spirit as a down payment for the next what? Age. Handimuzvibata kachi. Tinoravira masimba eupenyu hunouya tiri panyika papi? Pano. Takamirira kuinda kunyika ipi? Iri mberi. Hebrews chapter 6 verse 4 ne verse 5.
nokuti kana vari ivo kana vari ivo vakambovhenekerwa vakambovhenekerwa vakaravira chipo chokudenga vakaravira chipo. Munoziva vakaravira chipo chokupi? chokudenga Hakuzi kudya. Kudini? Kuravira. Vakadzi vanobika imi kuravira kudya poto yose here. Kungonhanzva ndika ngodaiwo so. Zvikai vakaravira chipo chokupi? Chokudenga. Handei? vakagoverwa mweya mutsvene Vakagovegwa mweya mutsvene. vakaravira shoko rakanaka Vakaravira shoko rakanaka raMwari. namasimba enyika Vakatesta masimba enyika inodini? Inovuya. You see? We were given the Holy Spirit to test the power of the coming age. Handitika kuravira zvokudenga zvatiri kuita izvi kupiwa mweya mutsvene. Handitika kuravira zvekupi? Zvokudenga. Makateerera chechi? Kuravira hakuzi kupedza poto yose. Handitika so Mwari ari kutiudza kuti ko vana vangu you belong to me now. Handitika kunyange ndisati ndakubvisai panyika muri vani? Muri vangu. Tozviziva sei kuti muri vangu? Regai ndimbokupayo a deposit of my spirit. Handitika muravire simba renyika inodini? Renyika inovuya. And God gave us the Holy Spirit. Saka patinotenda tinopiwa the first fruit of the Holy Spirit. And makateerera, the first fruit of the what? Of the Holy Spirit. Romans 8 verse 23. Romans 8 verse 23. zvisati zviri izvo bedzi Zvisati zviri izvozvo bedzi, nesuwo asi nesuwo kunyange tine zvibereko zvokutanga zvomweya we have the first fruits of the Holy Spirit. nesu timene Aha. tinogomera mukati medu Mhm. tichimirira kuitwa Kwedu kwedu vana. vana ndiko kudzikinurwa kwemiviri wedu. You see, zvikai we have the what? The first fruits of the Holy Spirit. Pane vanosumbuya nema-first fruits kuchechi. Munouya nechi? Nemuti wose. Munda wose munouya nawo kuno here? Munouya nechinyi? Nembichana. Hanti? Muchitaura kuti iko kune zvimwe zvadini? Zvasara. Handiti? Saka kana inini ndichida mengo, ndikaona magombedzi auya nemengo dzema-first fruits, handitika zviri kundiudza kuti kudii? Kuti mengo dzinowanikwepi? Kwamagombedzi. Handitika? Saka ukaona auya nema-first fruits zviri kukuudza kuti kune mengo dzadini? Dzasara. Handitika? Saka kana woda mengo manje wakunokumbira uyu mengo dzadini? Dzasara. Kana uri unodzida, because nyange wakapuhwa ukati watengeserwa ma-first fruits, kana kuti wapuhwa haagoni kukugutsa because anogona kuuya namaviri. Handiti? Kana waakuda zvekudya kusvika mazino aita yelo nemengo, waakuinda uku because waudziwa kuti zviriko. Handitika? But izvi kungokuravidza mwanangu, kune zvimwe zvikuru zvadini? Zvasara. Saka tinopiwa mweya mutsvene as a first fruit kuti zvitidini? Se-evidence yokuti tiri vana vaMwari. Maibataka? Ndosaka Romans 8:9 yati nokuti kana munhu asina mweya waKristu haazi wani? Haazi waKristu. Handitika? Saka mweya mutsvene anouya as an evidence yokuti tiri vana vani? vaMwari. Handitika? Verse 14 to 16 pana Romans chapter 8 ipapo. Nokuti vose vanotungamirirwa nomweya ndivo vana vaMwari. Handei? nokuti hamuna kupiwa mweya wouranda kuti mutyezve, kupiwa mweya wokuitwa vana watinodana nawo kuti Abba Baba. Verse 16. Ndiri kuda mweya amene unopupurana nomweya wedu kuti kudini? Tiri vana vaMwari. So chii chaanovinga patinomupuwa patinotendeuka? Kuopa a witness. Handitika? Yokuti tiri vana vani? Tiri vana vaMwari. Hani makateerera? So Mwari kuti atiratidze kuti tiri vana vake tiri panyika panapa, he given us rubatso gomweya mutsvene. Makateerera? To show us that we are his what? His children. Handitika? Ndo zvekutanga zvinorehwa kana kuchinzi chii? Rubatso gomweya mutsvene. Right? Number 2 zvainoreva kana kuchinzi we have been given a deposit of the Holy Spirit, zviri kureva kuti iko when we repent we are given the Holy Spirit in us as a deposit. Handitika? But there is more of him to come in this world. Makateerera? There is more of the Spirit to come in this what? In this world. Paunotendeuka unopiwa deposit. Handitika? Mwari achikuudza kuti iyi ideposit mwanangu, but kune zvimwe zvizhinji zvake zvinouya. Handitika? Munyika ino full payment yake iye mweya mutsvene ndinogona kuibhadhara munyika ino if you care to pay the price. In this world inenge uchiudzwa kuti there is more of the Spirit to come.
chii chacho ichi chinonzi more to come. There is a thing, church, chinonzi the baptism of the Holy Spirit. Makatera? There is a thing chinonzi the what? The baptism of the what? Of the Holy Spirit. Luke chapter 3 verse 16. Verse 16. Johani akapindura akati kuna vose, ini ndinokubhabhatidzai nemvura, asi unouya shure kwangu une simba kundipfuura ini, wandisina kufanira kusunungura rukanda rweshangu dzake, uchakubhabhatidzai nomweya nomoto. You see, there is a thing, church, chinonzi the baptism of the Holy Spirit. Vara rokuti baptize handitika rinobva pa itransliteration, haisi translation, itransliteration yeGreek word inonzi baptizo, rinoreva kuti kudini, kuti to thoroughly immerse kana kuti to submerge mumvura, handitika kupinza muchungu. Makatera? Paya listen, patinotendeuka mweya mutsvene anoiswa mukati medu, handitika. But pa baptism of the Holy Spirit, ndiani ari kuiswa muna mweya mutsvene? Tisu. Masibataisi. Patinotendeuka tinoiswa mweya mutsvene mukati medu, handitika. But iyi baptism ya mweya mutsvene iyi, haazi mweya mutsvene ari kuiswa mukati medu, handitika. Tisu tiri kuiswa mukati mani? Mamweya mutsvene. Vara rokutiko baptism rinoreva kuti submerge, handitika, or to immerse thoroughly. Vairishandisa ngatitiko kana munhu magombedzi achida kudhaya chunhu, handitika, aitora dhai oisa apa, hambutika, oisa mugaba, otora chunhu chiya ochisubmerja mudhai. Paanochibudisa chinobuda chafanana nekala yedhai. Makatera? Saka when one is baptized in the Holy Spirit, it is where one is put into the Holy Spirit, not the Holy Spirit put in you. Ndiwe manje waakuiswa munani? Muna mweya mutsvene. Makatera? Iwandi kudze church, we possess the Holy Spirit, number 1. Handitika? But the Holy Spirit must possess us, number 2. So you possess the Holy Spirit, unai, handitika? But we must arrive at a stage where the Holy Spirit must have you. Waiswa maari zvekutiko, when you act like him. When you talk his words. Whatever you do exactly as he would do. Makatera? That's the greatest need of the church today. Church yedu ina mweya mutsvene mukati mayo, handitika. Every Christian ari mukristu chai ana mweya mutsvene mukati make. But makristu ana mweya ekuti mweya mutsvene anawo mashoma kana ariko, mashoma kana aripi, kana ariko. Makateerera chechi? Mashoma kana ariko. Regai timboona, you must be enveloped by the Holy Spirit. Iwewe kuputigwa nani? Na mweya mutsvene. Let's consider this. John chapter 20 verse 19 to 22. Timboona. Tione illustration yevadzidzi vaJesu. John chapter 20 verse 19 to 22. Ava madeko, pazuva rokutanga revhiki, mikova yapfigwa, vadzidzi nokuda kwokushava vaJudha. Jesu akauya akamira pakati pavo, rugare kwamuri. Wakati areva izvozvo, akavaratidza zvanza zvake norutivi kwake, vachiona Ishe. Rugare kwamuri. Baba, sezvavakandituma ndinokutumaiwo. Izvozvo akafemera kwavari, gamuchirai mweya mutsvene. Ivo vamunokanganwira zvivi zvavo vazvikanganwirwa, avo vamunobata zvivi zvavo zvabatwa. You see, the Jesu yauya vadzidzi vakagara vari muupper room. Listen to this. This is very important. Vakagara, ndobva Jesu apinda, vakavhara madhoo nechii, ndobva angonave pakati pavo zvikai rugare kwamuri. Wapinda nepi? Zvikanziko, Baba sezvavakandituma ndinokudini? Ndinokutumaiwo. Makateerera chechi? Baba sezvavakandidini? Sezvavakandituma ndinokudini? Ndinokutumaiwo. Iyoyi ndiyo point yatakapotsa iyi, kuti takatumwa
Jesu sezvaakatuma. And we must understand how Christ was sent. Handitika? Baba sezvavakandituma ndinokutuma iwo. Handitika? Ndobva kwaati areva izvozvo ndokubva avafuridzira akati receive the Holy Spirit. NdiKristu. Receive the what? The Holy Spirit. Vari muupper room. Jesu akati kwavari gamuchirai chinyi? Mweya mutsvene. Handitika? Vara raakashandisa rokuti receive muEnglish hakuna vara rinonzi sieve. Mazviwa? Ririko rinoreva kuti again. But vara rokuti sieve hakuna vara rakadaro muchirungu. Ndanotsvaka. You never find a word rokuti sieve. It is a Latin word. Handitika? Rinoreva kuti take. Rinoreva kuti again. Handitika? Sieve rinoreva kuti take. Saka Jesu ari kuti kudii? Ari kuti take again the Holy Spirit. Take again the what? Why is he saying that? Because since the fall, mweya mutsvene akanga asingagari mumunhu. Adamu paakatadza, chinhu chakatanga kuitwa naMwari wakabvisa mweya wake mutsvene akamudzorera kudenga. Ani makateerera? Akabvisa mweya wake mutsvene akamudini? Akamudzorera kudenga. Saka Jesu akutiko chitorai zvakare mweya wamakamborasikirwa nawo munani? Muna Adamu. Take again. Handitika? In the Old Testament, mweya mutsvene akanga asingagari navanhu. Waita zvokushanya. Ani makateerera? Ndosaka muchiwa mukaverenga nhoroondo naSamsoni kuti zvino mweya mutsvene wakati auya pamusoro pake aita zvokudini? Zvokushanya, akanga asingagari navanhu. Ani makateerera? Even David achinamata munamato wake kuna Mwari anotiratidza kuti mweya mutsvene akanga asingagari mukati make. 51 dzamapisari mavhesi 11. Regai kundirasha pamberi penyu. Musabvisa mweya wenyu mutsvene kwandiri. Musabvisa mweya wenyu mutsvene kwandiri, kwete mandiri. Kwandiri. The Holy Spirit could live with men, but he could not live in men. In the old dispensation. Mazviwa? Mweya mutsvene aiuya pavanhu, but akanga asingagari muvanhu. Handitika? Munhu wani ega ainge aina mweya mutsvene pamazuva aya, it was the prophet. Ndiye ukainga inaye. Or the king and the priest. Vamwe vese waita zvokuva influencer from outside. Akanga asingagari mukati mavo. Ani makateerera? So, why know now? Saka Jesu paari kuuya ari kutiko receive the Holy Spirit. Ndo zvavaudza zvanditika. Ende vagamuchira mweya mutsvene as a deposit. Makateerera? But there was more to come. Iwo kwavari vadzidzi ivavo aparumu vanzi naJesu gamuchirai chinyi? Mweya mutsvene. But chiwai zvaari kutaura manje Luke chapter 24, 48 na 49. Iwai zvaari kutaura mberi manje kuvanhu vaamboti receive. Tarirai ndinotuma pamusoro penyu chipikirwa chababa vangu. Chino ndinotuma pai? Pamusoro penyu. Pavakanzi receive vakamugamuchira pai? Mukati. Makateerera? But Jesu akuti even if you have received, handitika, him in you, ndinofanirwa kutuma pamusoro pani? Penyu chipikirwa chababa vangu. Right? Asi migarai muguta. Imwe garai muguta. Kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. You see, garai muguta kusvikira you have been endued with the power from on high. Iwe unofanirwa kuputirwa namweya mutsvene. Munozvibata izvi? And Acts chapter 1 verse 4 na 5. Acts chapter 1 verse 4 neverse 5. Acts chapter 1 verse 4 neverse 5. Verse 4. Akavarayira avungana navo kuti varege kubva muJerusarema vagarire chipikirwa chababa, achiti chiya chamakanzwa kwandiri, Johani waibhabhatidza nemvura, imofanira kubhabhatidzwa nomweya mutsvene mazuva mazhinji asati adini? Asati apera. The same disciples who have received the Holy Spirit, Kristu ari kuti kwavari, tarii in Jerusalem until you receive power from on high. Makateerera chechi? The same disciples vambogamuchira mweya mutsvene muupper room. Jesu anoti vakomana, hazvipereri pano, tarii at Jerusalem kusvikira madini? Magamuchira simba rinobva kupi? Rinobva kumusoro. So there is a thing church chinonzi the baptism of the Holy Spirit. Ichi chinoitei ibaptism yesimba, when God gives to his people his power to operate like him. That's the baptism of the Holy Spirit. We need power.
verse 8 yamabasa chapter 1 iyoyo, verse 8 mabasa chapter 1. muchapuwa Asi muchapuwa chinyi simba rinouya sei kana mweya mutsvene ava pamusoro penyu. You see, muchapuwa chinyi simba kana mweya mutsvene wave pai pamusoro penyu. Kuuya kwamweya mutsvene pamusoro pomutendi kunomusiyira simba. Makateerera? Hakuna mutendi anovingwa namweya mutsvene pamusoro pake osara asina simba, because kuuya kwake pamusoro pako is his coming to empower you. When you are empowered, you have power. Makateerera? You have what? Power. So kana munhu iri vara rokuti iko simba ndi dunamis in Greek, ndo pamunobvisa vara renyero kuti dynamo. Dynamo chi is a machine that generates consistent power. Ndio inonzi dynamo. Handitika inogenerator simba risingaperi. Saka Jesu ari kutiko, you Christians, when you receive the Holy Spirit upon you, when I pour him upon you, kana mamukumbirira, ani makateerera, you will have the power. Makateerera chechi, you will have what? Power. Teererai munzu, pakavafuridzira mweya mutsvene havana kumbokumbira. Makateerera, havana kumbokumbira. Nditika ndiye akasvika akati ugare kwamuri baba zvakandituma ndinokutuma iwo, gamuchirai mweya chinyi? Mweya mutsvene. Handitika, but apa manje apa akavati tarii at Jerusalem. Handitika, mumirire simba. Ende mukanoverenga bhuku ramabasa rinoti varume ava vakagara for 10 days vachinamatira not anything but that power. Makateerera? Ende vaiva vari 120 vakanga vakaita denderedzwa ravo. So that's how they were praying. Vaiva vakaita denderedzwa ravo, umwe akatumudza munamato panapa. Handitika, achipedza umwe otunga until 120 vadini vakwana, which 120 achipedza ndokubva patinhira. And the Holy Spirit came upon them. 10 days of waiting for power. 10 days. But deposit vakangopiwa vasina kukumbira. Receive the Holy Spirit. Handitika, ndo zvazvinoita. When you repent, God gives you the Holy Spirit. But kana wakuda simba raMwari manje, you must pray fast for it. Haringouyi mahara. There is a price to pay. And many Christians, we have the Holy Spirit in us, but we don't have him upon us. That's why we are weak. And why church? It is a glorious thing when he is upon you. Chapter 12 of Zechariah verse 8. What will happen when he comes upon you? Nezuva iro uchafukidzira vagere Jerusarema nemwene simba, right? Unoshayiwa simba pakati pavo uchavaisa David. Neakaita saDavid uchava saMwari, Jehovha pakati pavo. You see? So asina simba pakati pedu will be like David. Neakaita saDavid nasi will be like God. Makateerera? Iwai ndikudze church, this power mabasa yati ipapo kana magamuchira this power muchava zvapupu zvangu. It is only the power of the Holy Spirit that enables us to be witnesses. Vararo kuti witness ndimachura. Original language ndimachura rinorevei? Rinoreva munhu akachivona akachibata. Mazuva akachidini? Akachivona, so akachidini? Akachibata, zvokuti anotaura zvinhu zvaakaona nezvinhu zvaakadini? Zvaakabata. Why ndikudze church? The greatest problem yatinayo nhasi ndeyekuti church, we are the advocate of the truth. Hatisi mawitnesses. Hamunoziva kusiyana kweadvocate nawitness. Witness munhu anomira box oti zvinhu zvandiri kutaura izvi ndakazvidini? Ndakazviona. Handitika? Advocate munhu akaudzwa. Handitika? Nevakanga varipo otanga kutaura anenge ane mafacts. But haina shasha zvayakaona because yakanga iri murudu, yakanga iri muoffice man mayo aivepo iwitness. Witness inoti ndakazviona. Anenge achitiko advocate anenge achiti iwaizve mubvunze zvenyu client yangu yakanga isipo. Musi wamutotaura kuti yakapara mhosva, that same day akanga ari kubasa. Bvunza even ningi. Then witness manje yotiko ini magombedze ndakakwera naye kubasa musi iwoyo tikaita zvakati nezvakati. Saka advocate ina mafacts. But witness akaona mafacts. You did not hear me. Advocate ina mafacts. As a witness yakaona chinyi
facts. Listen, church, we are called to be witnesses, not advocates. We must not have the facts only, we must have seen the facts. I'm talking a lot. Church, advocate, munhu ane mafacts akamaudzwa nditika, but witness akamaona. Saka church takadaniwa to be witnesses, not advocates. We are witnesses. Hatisi advocates. Makatera. Why is the church not progressing? It is because the church is full of advocates. Ine vanhu vakava mafacts vasina kuona mafacts acho. They have heard kuti Mwari unoporesa, but they have never seen him achizviita. Ndio nhamo yatinayo. So we lack the apostolic ministry. Amen. The gospel is power. Makatera. Paul unoti kwandinyaari nekuda kweevhangeri nokuti isimba rani? Isimba raMwari. The gospel is power. But the modern church is lacking the power. Ngatimboonai vakomana vakanga vakagamuchira simba iri pamusoro pavo kuti vanoti in 1 Corinthians chapter 2 verse 4 verse 5. Iwai zvinotaura po? Neshoko rangu iwai nokuparidza kwangu hazvizaiva namashoko okugombedzera obuchenjeri nokuratidzwa kwomweya nokwesimba. Verse 5. Kuti kutenda kwedu kurege kusimwa mubuchenjeri bwavanhu asi musimba raMwari. Makatera. Zvikanapo vakomana pandakauya kwamuri handitika ndakavuya kwete namashoko obuchenjeri, handakuya ndakatakura Greek neHebrew neAramaic neLatin, ndakauya ndakatakura simba rani raMwari. I demonstrated the power of God kwamuri. Iwai church, the gospel is not a classroom lecture yatiri kuita mazuva ano. The gospel is power. Power. And mind you, language one, understand one name power. The enemy understands only one language, power. If you don't have power, the enemy will never respect you. Sure. The enemy will never respect you. Amen. Language, if you don't have it, the enemy never respects you. You will never. He understands one language, the language of power. Iwaiba vanhu vaMwari. Shoko raMwari harizi remashoko. Maziwa? Harizi remashoko. Ndere mashoko nesimba. Yes. Seventh-day Adventist mashoko hopo, simba 0. We spend the whole night tichedza kudzinga demoni rimwe chete. One night. Out. Rodzika mararamba wohwa kuda havashaiki mavhesi kavanhu vechisavadha. Zvikanziko dzagara mindiro dzaMwari inhatu. Anogona kuti yes. Anogona kuti wait. Anogona kuti no. God will never say wait or no when one is possessed with an evil spirit. His answer is yes. Say raramba kuinda. Ngatiudze vanhu shuwa hatina simba. Church hatina simba. Because tina mweya mutsvene mukati medu hatinayo pamusoro pedu. We have never received this baptism of power. We have never. 1 Corinthians 4:20. We have never. Nokuti bushe hwaMwari hahuzi pamashoko asi pasimba. You see, the kingdom of God is not in words but in power. Vanhu vakanga vati Paul akanga aparidza paKorinde, handitika kana mukavenga nhoroondo yacho yarakuti akaparidza paKorinde, apedza kuparidza ndobva vanhu vazhinji vakatevera sure vakatanga kuti aiwa Paul hapana zviripo paya. Zvaitaura zvainema hechichichi. Saka ndobva vamunyorera tsamba kuti kune vanhu varikuti zvakati. Akupindura manje apa mukabva paverse 19. Anotiko ndakahwa kuti pakati penyu pane vanhu varopesanisa, handitika but ndiri kuvuyako zvikaitoda kuhwa zvavanotaura kwete zvavanotaura chete ndoda kuhwa simba ravo futi, because bushe hwaMwari hahuzi pamashoko asi pasimba. So Paul ari kuti power meets power. Kana vakangotaura chete vasina simba, they are not Christians. Yes. Fake. I want to see their power. Ndozotaura po kuyako ndoda kuona simba ravo, because bushe hwaMwari hahuzi pashoko asi pasimba. And the church will lack the power. Tirima advocates echo kwatinongotaura kuti Mwari akadai. Even when you want to see a man anofamba naMwari, listen to his testimonies. Anoshandisa evamwe because iye haana ake. All right. Mwari akaodai handitika wazota that's nice.
because dai dzakaona Mwari mune hwadzo upenyu dzaitiudza adzo. Mazviwa, watch out for that, even in every preacher, even in mwandiri, musatogwa kumeso. Teererai matestimony, mukawari evanhu stereki musina angu. Zvizvozvo zvinoreva kuti iko handina first hand experience yezvinhu zvandiri kutaura, mavhesi nemabhuku akaverengwa chete. That's the congregation yakazara matiri muchechi. Mavhesi machinyi haupedzi, but power haziko. Power. Ndo zvakavinga Jesu vana baba nana mai kuti mutendi ave nesimba. Mazviwa, mutendi ave ne, because tiri kugwa nemhandu ine simba, we need power. Pasi vari kundoda kuudzai pasina simba iri randiri kutaura, Satani anoita zvaanodanisa. Tinonamata tikapedza makore Satani achingotidherera. Tiri vakadzi, God, we need power. And he respects power. Achibata paanosvika ukasvika woti Satan, get out. You understand. Kwete tukasvika utanga kutiko Hebrew 20 chakuti chinei nazvo icho. Vanhu vanoneta vachinetsana nedhimoni dzamavanhu vaneta. Varume ngatimboendai tinodla, enda kawai muzvika ngatimboendai tinodla. Kwai katiko vakuita kwai munhu wacho akati neni mundivigirewo fanda. Modzoka ikoko. Vakadla vaneta naro dhimoni. Why? The language that the enemy understands is power. Is power. Is power. Matthew chapter 3 verse 11. Ndo zvakavinga Jesus. Ini ndinokubhabhatidzai nemvura mutendeuke, asi unouya sure kwangu une simba kundidarika ini, right? Uyo uchakubhabhatidzai nomweya mutsvene. Handitika ndo zvatiri kuda tamboiverenga kakuna Luke. Ya uchakubhabhatidzai nei, ndo zvakavinga Kristu, ndo zvanoda kuti muone. Iye Kristu pachake ari panyika panapa akasiya akambenga achitaura kuti ko ndakamirira nguva iyi yokuti ndiende paKalvari kuti mweya mutsvene agouya nesimba. Ndo ndakamirira. Luke chapter 12 verse 49. Ndakauya kuhokanda moto panyika. Ya noshuva watobatidzwa hawo. Ndozvakavinga. Ndakauya kuhokanda moto panyika. Ari kureve ari ndakauya kopa kuti kana ndafa paKalvari Mwari adurure mweya wake mutsvene pamusoro pavanhu vangu. Kana vadururwa mweya wake mutsvene pamusoro pacho panenge pakaipa. Ende ndakamirira nguva iyoyo manje. Ndiri kutoshuva dai zvatoitika kuti nguva iyoyo kwani. Because aiziva kuti when people received this power, great things will happen. Look at it. Satan pamazuva aJesu, Jesu ari one day akanga akazara nomweya mutsvene. Handiti achitanga ministry anoti baba, anoti mweya waMwari uri pamusoro pani, uri pamusoro pako. Vadzidzi vake anoti ko baba sezvavakandituma zvandambotaura zviya. Jesu akatumwa sei? Akatumwa nemweya mutsvene pamusoro pake. Handitika isu kana tichinda tofanirwa kuita tine mweya mutsvene pamusoro pani. Munoziva here kuti dai tiri genuine, dai tiri genuine, tose taingadai takamira zvekuparidza tombotanga tatsvaka simba kana tariwana tohoinda. Unoziva, but tinoda kuti tinzi taita saka toinda. Ellen White anotiko kana tisinaye mweya au ndichakupa quotations acho mangwana. We are not ready to take the gospel. Sevadzidzi vakanga vasiri ready. Nhamo yatinayo ndeyekuti we believe in education kudarika Mwari. But vadzidzi vaJesu vakanga vadzidza pamakumbo aJesu 3.5 years. But Jesu anoti even madzidza pamakumbo angu 3.5 years hamusi qualified mirira isimba. But isusu tiri kuti kana taenda kuSolusi ndikanodzidza pamakumbo emunhu kwete aJesu, emunhu, ndoti ndave ready to carry the gospel. But ava vakadzidza pamakumbo aJesu, Jesu akati madzidza pandiri vakomana garai pasi. You are not ready to carry the gospel. Ellen White akati we are not ready, but we are going. That's why zvinhu zvedu zvichingowisa urombo. Hatina simba, mashoko badzi, maadvocates echokwadi, tiri malawyer kaechokwadi, hatisi mawitnesses. Anenge akarundana so mavhesi evidence mavhesi but akachiona chinhu ichocho hakuna. Kava kamaisa so evaprofita venhema uchamaona kanhasi dutu handichakupai evaprofita venhema usiku. Ndo zvedu izvozvo, hapana zvatingazviita so. But we need power. Amen. Power. Enemy inorespekta power. Handitika. Yeah. So nguva hombe church tiri kungotaura tichingotaura. Hakuna ane hanya yekuti zvaanotaura zvimbovonekwa muupenyu hwake. Hakuna kungotaura nakutaura. Jesu akauya varume kuti gamuchire chipiwa chamweya mutsvene. We need power.
Galatians 3:13 na 14. Galatians 3:13 na 14. We need power. Kristu wakatidzikinura pakutuka kwomurayiro wakaitwa chakatukwa nokuda kwedu nokuti kwakanyorwa kuchinzi vakatukwa vose vanoturikwa pamuti dzakwa Abrahamu kusvikire kuvahedheni ndo justification iya yataitaura iya kuti nekutenda tipiwe chipikirwa chomweya mutsvene. That is what Christ died for, kuti nekutenda tipiwe chipikirwa chei chomweya mutsvene. Chapter 2 yamabasa verse 32 na 33. mweya mutsvene aburuka pamusoro pavadzidzi vanhu vakatanga kuti aiwa vakadhakwa iwaimowo zvakataura Peter. Acts chapter 2 32 na 33. Acts chapter 2 32 na 33. 2 32 na 33. Uyu Jesu wakamutswa namwari isu tiri zvapupu. We are witnesses, hatizi maadvocates. We are witnesses zvake. Wakati asimudzwa kurudyi rwaMwari akapuwa nababa chipikirwa chomweya mutsvene akadurura izvi zvamunoona nezvamunonzwa. Muri kuona Peter? Kwaina Peter akadurura zvamuri kuona nezvamuri kunzwa. Rati zvaioneka. But isusu hatigoni kutendeka kuti akadurura zvamunoona nezvamunonzwa because hatina zvinotendekeka. Hatina. Why church? Imimi mauya imimi. You are serious people. Handitika. I believe you are serious because zvinorema kusiya hope. Handitika. Why church? Go and seek after this baptism because that's the greatest need of the church. Without it, hatina kwatiri kuenda. Nhasi ndakupai ma-text anoratidza izvozvo. Mangwana ndinenge ndakamasanganisa nemaquotations aEllen White. Muchaona kutiko kana kune chinhu chinodiwa nechechi, it is this baptism. Pasina iyo, we are useless. We are useless. Satan understand the language one yesimba. Mazvo, and you need that power. And that power is available. No good news. The power is what? Available. That's the good news. And the enemy understands language, the power. So go and claim that power from God. Because not takwinda ngona mata mumwe nemumwe. Please pray for this great thing, the baptism of the Holy Spirit. We need power. We need power. Kana pasina tichangombeya mudzimba umu, we will never attract anybody. We will never attract anybody. But when we have power, people will come to us. We will not go steadily kunovachaka, they will come to us. Ndosaka mtiona vadzidzi pavakangosvika mweya mutsvene paakasvika vakatanga kuita mashura avo, vanhu vakauya voga kuna Peter. Peter akaparidza mharidzo yekutanga yaPeter yakatendeutsa vanhu 3000. But mharidzo ye2 weeks yamanjovo inotendeutsa vanhu 20. What's the difference? Power. Mazviwa? Power. One sermon yaPeter. Ende kana sermon yacho kana mukanoiverenga kuna Mabasa chapter 2 ndaiverenga so ndikati habati haina kusimba kase mharidzo dzatomborova iyi. But yakanga yakatakura zimba. Because Bible inotiko zvino azere nomweya mutsvene akasimuka akataura. That's the secret. Azere nomweya mutsvene akasimuka. Kwete kuti kwai mharidzo because akangotiko imi vaJudha imi makabayira Jesu akarogwa pamuchinjikwa handika makapiwa mupuwo upenyu naMwari mukamurovera pamuchinjikwa. Iyewo makarovera pamuchinjikwa ndiye akafa nezuva retatu akamuka. Nokuti kwakanga asingatendeki kunangira. Ainareta mavhesi akanga asingatendeki kunangira. Aive narration akanga asingaparidzi Peter. Akabva kuna Abrahamu akaronda so zvikanziko David akafa akazomuka. Zvikadini David akafa hana kumuka guva rake tinare but uyu akanga asingatendeki kuti aone rufu nokuti Mwari wakati kwaangatenderi mutsvene wake kuti aone rufu. Handidika zvikanzi akati akwidzwa akaenda kudenga akadura zvamunoona. Vhesi yototiko akabayiwa mwoyo. Chichinobayiwa mwoyo ipapo. Peter hana kunoita ko akagara pasi asina kuita ko. Vanhu vakauya vakati varume hama toita sei? Vanhu vega vakaminga patisoti hama yangu ndo musangano wokupedzisira. Imba yimu 21 stanza imwe chete nechorus yorohwa. Ona kuti hakuna auya tichaimbigwa imwe stanza nechorus. Hama yangu uya. Hakuna anokana benzi rinovouya. Why? Power is lacking. Ande tinoda mabvira.